Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Kusangana zvakare kwatiri kuita chirongwa chedu chenhau dzezviri kuitika munyika dzakasiyana-siyana. Asi nhasi tiri muno muZimbabwe matiri kuda kumbotarisa zvevaimbi vedu vemuno muZimbabwe. Pano pakutapa media ANC tinoti kana usati wabaya subscription button, mhanya unobaya subscription button izvezvi usubscribe. Please subscribe, like and share. Tinokutendai nekuramba muchisubscribe. Tikumbira kuti muchingopedzisa masports acho timbo celebrate 1500 subscribers. Please watch our videos to the end so that we can be able to monetize our page. Kwangosara zvima hours zvishoma zvinokwana kuita izvo 400 kuti tisvike pamonetization ye YouTube account yedu. Zvino tiri kuti isusu muzuva ranhasi tine nyaya yamukoma Winky D namukoma Prayzah. Inhangu handidi kunyepa. Vanhu vese vandakavatarisa vanondigonera chaizvo. Ishasha, inyanzvi, asi kungoti vanoimba misambo yakasiyana-siyana. But the public is interested in comparing the two. Saka nhasi ndangoti ndingopfuura nepo nekuti mumastreets nhasi muri kupisa vakomana imi. Chinyaya chiri kutenderera kwakasiyana-siyana. Tikatarisa paweekend kwanga kuine mutambo yaiitwa yekufadza vanhu yaiitwa iyo yainzi Sunshine City. So we can see kuti vaimbi vanoita Prayzah namukoma Winky D vakaenda ivo kunhandara. I'm not sure it's Old Hararians club kwavakanoita mitambo yavo yekufadza vanhu. But now we can see kuti muse Saturday paifanwa panga pana Friday panga pana mukoma Prayzah. Saturday tobva taita mukoma Winky D. Saka muse Friday manje zvakazodzoka zvoitika ndezvekudaiwo mukatarisa pamapictures ayo mukoma Prayzah zvanga zvakaoma, kwanga kusina vanhu vakawanda sekutarisira kwatinoita kuti mukoma Prayzah muimbi ane mukurumbira ari kunetsa zvamanje anopisa, anorova. But zvikuratidza kuti mutambo wakarema, njuga dzakanga dzakaoma musi weSaturday, hazvina kumira mushe. Vanhu ndobva vataura vakati izvo zvidiki mukoma Winky vachange vakazadza nhandare yose. So tinoona kuti zvadaro mukoma Winky zvechokwadi vakapruvha kuti ndivo baba Abrahama vemangoma, chigafa chiextraterrestrial. Ukatarisa nezuro ndakatombofungidzira kuti pamwe mukoma Winky vanogona kutadzawo kuzadza sezvo vanhu vari kumaEaster. Ko taizivei kuti vanhu vari zvavo kuchengeta mari dzekuti vazozadza kwamukoma Winky D kana kuti baba Abrahama. Titarise performance yamukoma Prayzah yakanaka chose, asi performance yamukoma Winky D zvaitika ndezvekuti mukoma Winky D vane vanhu vanotovanamata. Vanhu vekuti mukoma Winky D havasina nidhi yekuimba pastage, zvekuimba zvekuenda zvekuda kuimpresa. Aiwa, mukoma Winky wakangovhura one line chete. Mafanzi anenge akutopengereka kudhara, kungosvika kungoti sumudza kana vakangoti murimbwa. You see, people accept kuti pakaipa. Wega unotoona kuti anenge ari mabviravira chaiwo. Saka tiri kuti isusu mukuru ndiani Prayzah naWinky D. Aiwa, weekend hino zvamanje ini ndabvuma mukoma Winky D mukuru chaizvo by far kuna mukoma Prayzah. Handimboda kukunyeperai, sara yenyu muchiitisana nharo nevamwe, but inini ndati mukoma Winky D endorsed by me, mukuru chaiye. So tiri kuti isusu no, hatina favorite yedu yatiri kufevhera, but tinongotaura zvanga zviitika paweekend, reporting it without fear, favor and bias. My name is
kutapa media inc. So please continue to subscribe, share, like our news so that we can go far. Tinoenda mberi nekuda kwenyu masubscribers, tinoenda mberi nekuda kwenyu imimi vanopfura vachiona. Saka kana mapfura mubva mangosiya maisa subscription button, then mobva maita turn on your notification bell so that we can continue to buy our equipment. Mukona equipment yenyu zedu ishoma.